MaZimbabweans, maswera sei. Nasi ndine message yandinayo panapa. Haina kureba zvayo steric. But ndokumbira kuti uiteerere zvakanaka. Unyatsonzwisa kuti tirikubva kupi tirikuenda kupi. Right. MuZimbabwe zvino hazvina kumira zvakanaka. Ndinobvumirana nemi mese. MuZimbabwe kuti ubate dora rekutenga sadza. Mahwani kuti uri wani. Masoja anozviziva, mapurisa anozviziva, vamunangagwa anozviziva, vice president anozviziva kuti nyika pare zvino haina kumira zvakanaka. But ndiroti nditaure shona yamunofana kuteereresa. Chii chamboita kuti vanhu vese vari kuZANU-PF varegedze kusapota Chamisa? Sei vanhu veZANU vasingadi kusapota Chamisa? Ndofunga mubvunzo iwoyo unobvunzwa nevanhu vakawanda. Uye muma Facebook takatombonzwa zvitaurika kuti vanhu veZANU havasi kuda kusvinura. Sei vasingaoni kuti mukomana ane muono? Ndoda kuti ndipindure ipapapo. Chinoita kuti vanhu veZANU-PF varegedze kutevera Chamisa kana kuti Mwonzora? Chinhu wanish. President vamunangagwa vanovimbisa zvono zvidiki diki vanobva vazviita. Zvibhurani pabhodha pakagadzirwa, marodhi ari kugadzirwa, parliament yakagadzirwa, vari kuramba vachitraya nepavanogona kuvakavaka mabridge. So vanovimbisa zvidiki diki zvavanoita. Right. Toenda ku ma opposition party. Mwonzora na Chamisa. Vanovimbisa ma millions ezvinhu. But hapana kana one chavanozoita. Vanhu ve opposition party vari good pakutaura. Vari good pakutaura. Timu rese rema opposition party riri good pakutaura. But pakuita 000. Ndozoita muna ninga achinyenga anokunyebera zvisingaiti zvinopesera wachata naye. But later on unozoona kuti wandakasiya anga turi nani. So ndo zvinosiyanisa ZANU-PF nema opposition party. Vanhu veZANU-PF havadi munhu anongotaura asingaite. But vanhu veCC havana basa kuti waita here, chero usina kuita, but taura something chinotinakidza. Ndo musiyano wevanhu vanoteera ZANU-PF nevanoteera ma opposition party. Right. Chechipiri, teererai. ZANU-PF ine moyo nevanhu vayo vanosapota ZANU-PF. Vamunangagwa avatovati hope kana vachienda kumeta marari. Vanoda kutomeka shua kuti ko vanondida nemoyo wese vasina transport vachauya sei kurari. Vanobva vatoti mazupu kungapinde anotora vanhu. Vari kufungira munhu wese anovada asina mari. Endai motora vanhu mazupuko. Opinda murudi pepe pepe kunotora vanhu. Kana vasvika parari vamunangagwa vanofunga kuti vanhu vakava pane vamukira. Pane vabva vasina kubika KFC parari. Sisi nekwa Mwonzora unozvionera pakuenda kurari. Nepakudzoka unozvionera. Masvika ikukoko kurari uko hamuna kana anything chamunopiwa chekudya kana banana wani wani. Ndingotaura musiyano wevanhu ava chete. Right. Point number 3. Chamisa uyu chicha ari kuitira vanhu vake vakamirira kuzovota futi. 5 years padzinopera anenge achimboti ma followers ake ari kudyei newe Mwonzora. Donolo chaanogona ndivhotere ndidi ndipindi. Opposition party yakatanga 1999 changirai achiuya, but kusvika nhasi
chamuno uzwa parari chakaitwa ne opposition party inyaya maline dora for 2 mukore uno uchiri mukore here wekutaura zvemaline 22 mukore uno mari yakatengesa chamisa motikari dzanofamba nadzwedzi namonzora yaitadza here kuvhura ka workshop kekuti anokwanisa kupao mafollowers ake tumabasa sama dzibaba weshanduko vovhurirwo ka workshop kekuti anowanawo mari munozviziva here kuti madzibaba veshanduko vaitengesa huku kuti vaende kumarari vaibuda vega vachitaura pamwe pacho vaifamba netsoka zvisingaitiki kuzanupiof izvozvo musiyano wevatungamirira so panopera 5 years paya chamisa anenge achinyatsoti vana mbuya vari kumusha vanomuda vaya vari kumunyatsombudyei kana chiri chibhurani vanonochera mvura chakacherwa navamunangagwa ha kana kuri kuti vari kuenda pese pavanenge vachienda mbeu vanotendewo mukiyu yavamunangagwa vonopiwawo mbeu ne fertilizer chii chauri kuvaitira chamisa chii chauri kuitirawo vana mai nechemberi dziri kumusha uko vakamirira kukuvhotera uri kuvaitirawo chii chamisa we newe mwonzora iyi ndopa ndinotaura paya vanhu vezeki kuti mune mwoyo wakanaka zeki ine mwoyo wakanaka but mwoyo wacho wakutikuvadzisa zeki yaifanira kuita mutemo wekuti hakuna munhu anoregister bato rake muzimbabwe kana asina kutanga ademonstrator kuti ari kuenda kupi ane muono upi uye ane chipa ground chinobatsira vanhu zeki yotanga yaongorora zvakasimba isati yapruva kuti pati iyi kai yavako munhu ngaatange nezvima industry achipinza mayuthi mabasa mayuthi achishanda handi ndonyaya yacho mayuthi oshakirwa mabasa chaanogona chamisa kuenda kunonyomba vamunangagwa nenyaya yekuti mayuthi haasi kudi haasi kushanda pariu chaipo muzimbabwe mabasa arimo but hapana pauchapinzwa basa nemunhu wezanu pf kana ane kambani yake achinyatsoziva kuti akakuona iwewe wakapfeka lagaria yesisi wakaonekwa wakarowa ligaria murodi une zili ligaria rako zigemenzi inorero wozoenda pakambani yezanu pf kuti kumunhu wezanu pf akavhura kambani yake kuti ndoda basa panapa hakupinzi ano kuudza kuti enda kuna chamisa unopuwa basa na chamisa saka muchaona kuti maopposition party ari kukutumai kuti muvengane nevanhu vane mari muzimbabwe chiyangwa hapana pacha kupa kana basa kana chikwere chehuku chiyangwa haakupi basa iroro kuti uvake chero kutsvaira paflati rachiyangwa haakupinzi basa iroro because haangapinzi enemy pabasa pakambani pake imimi venyu vesisi nive kwamonzora vatadzawo here kuvhura zvima workshop zvimakambani zvinosimudzira mayuthi ari kukuteerai vanasikana woi vanabiti matadza here kuvhurirawo mafollowers enyu zvekuti vafane kumbosurvivor vafane kumboshandawo munyika yezimbabwe vachirarama kusvika vakuzovhota futi kubva 1999 muri kutsanangura nyaya 1 yema dora for 2 maline amunyari here mari dzamuri kutenga motikari ma bulletproof fees hadzigoni here kuvhura ka project vashamisa na vamwonzora na mai vakapinda manje hanzi ani ava Eliza musavane moyo wakaoma kudaro musavane moyo wakaoma kudaro kuti munoomesa zvinhu kuti aiwa kusvika tahwina ndingori zvinhu zvinake vanhu venyu vari kudyei chimbondibvunziraiwo chamisa uyu chimbondibvunziraiwo futi anonzi anu mwonzora kuti pamunomira paya pamunomira kuti mavhotsi asvike tivhote
Munombofunga kuti tiri kudyawo chii here? Isu hatina basa nazvo isu kuti mavhura makambani enyu ECC muZimbabwe. Mukapinza vanhu venyu ECC hatina problem nazvo isu. Chatiri kudaka vari kufollowa CC ma brothers edu, ma sisters edu, vaningina vedu. Do something kwavari. Vakwanisi kuenda kumarari nemari dzinovafudheka vanenge vanenge vane mari. Vakwanisi kuya kumarari kwamuno wadana kukoko vanenge vane mariwo. Vanouya sei vasina mari. Koka nasina huku samadzibaba uyu weshanduko aitengesa huku. Koka nasina huku yacho unoenda sei kwachamisa kwacho kurari. Ma opposition party ari muZimbabwe akatangwa nemarombe, marombe chaiwo chaiwo akatomirira kuda kutsvaka jackpot, magumaguma, mbavha dzakamirira kuda kungowana ma jackpot. Havana kana muono, havana kana chiri pa ground chinobatsira ma youth, havana kana chiri pa ground chinobatsira even mambuya edu kumusha. No, that's why vachingo taura zvavasingaite bosi. Imbavha magumaguma akamirira kuchanza. Vanachamisa. Handina kutuka kana mukati kwenda tuka ndezvenyu. Nauya tinayo ndeyekuti ma opposition party ese ari muZimbabwe kana mukaregedza kuenda kunogara pasika kuti mugadzirise nyika yeZimbabwe. Handina mashoko akawanda ipapa. Because muri kuuraya fungwa dzevanhu muZimbabwe. Iko zvino mukoma nemunin'ina avachawirirani. Hama nehama avachawirirani. Because muri kunyanya kuvimbisa vanhu zvekubhilivhisa vanhu kusvika vanhu vakuvengana pachavo. But pasina chamunozovaitira futi later. Pasina kana one chamunozovaitira futi later. Iko zvino mune hope yekuti heye Sadaki chadi. Sadaki isadaki haisi Zimbabwe. Zeki panyaya dzemaelection. Ndo inotonga ikato prove ikato announce zvatopera. That's why masoja akanyarara, that's why police yakanyarara. Vanozviziva kuti sando dzema election dzine seki. Saka haisi too late, haisi too late. Dai muri vamwe vanhu vema opposition party matsaya kutaura nema leaders enyu kuti tiri kukumbira kuti endai munogara pasi navamunangagwa. Muite something chinombotibatsira taneta. Endai muno vaudzwa kuti maneta kubva 1999 kusvika nhasi mungori nehope yekuti tiri kupinda muKenani. Kenani isingasvikiki Kenani mhandoi. Be careful, ndingogonesai zvangu. Zvichaoma muZimbabwe, zvichaoma muZimbabwe kuregister party yako yeopposition party. Toda vanhu vanenge vana chiyangwa, vana passion java, vanenge vane mari yekuti vanobatsira youth vachimotivator. Ane anoda kuimba opuwa mari oimba, anoda kutamba bhora opuwa mari o trainer otengwa kunze. Kusimudzira ma youth chii chamuri kuita vana chamisa chinosimudzira ma youth? Ndimi vanhu muri kusapota mutoriro imi vana chamisa. Bozi ma youth hakuna kwacha wana mabasa. Makava uraya pfungwa kudhara. Vakadoka nda CV so kuti iyo ndiye mune ZANPF. Andika ndi CV papo. Hey, chichi. Bozi matukiro amuri kuita vanhu ZANPF. Ndokushaya mabasa kwamucharamba muchiita ikoko. Hamuna kana foshoro, hamuna kana anything, hamuna kana cent, but muri busy kumhura nekutuka vanhu ZANPF. Variyo vari kutorira. Vamunangagwa vanomira 5 years. Kunyange vasinga, kunyange vakasadzoka kuvanhu. Vamunangagwa vanenge vapedza nevanhu kudhara. O munda wako rima. O famu rako iro rima. O stand yako iro rima. Iyo watichi o shop yako rima. O ground iri vaka shop yako rima. Vamunangagwa vanovhurira ma youth. Iko zvino endai munoona kana vanafandana. Vanafandana. Holy 10, 2 minutes anga tosumuka. Vamunangagwa vanosimudzira ma youth but Chamisa hana kana anything chaanoita. Zvakuda kubhanwa izvo.